zvakanaka pano pamauya panonzi pavasivanda tiri kurarama zvinogozha munzvimbo ino vekwachikuduva mambo mugabe tine zvara hatina kana chatiri kumbowana kune madhona tiri kunzwa kuuya vana akwa vana oxfam vana kea asi munzvimbo ino yeward 7 hatina kana rimwedhona zvari rakambouya kuzobatsira vanhu izvezvi zvinhu zviri kudhura upu uri kudhura mavagwa ari kutengiwa ne$120 pabhaketi saka isu kuti tigowana $120 pabhaketi tindotenga hupu hatisi kukwanisa kuiwana vana vechikoro maschool fees ari kukwira saka tachikumbirawo kuhurumende kuti tiwanewo madhona anogona kutibatsira kubva pakapinda chirongwa chemadhona isusu ward 7 hatina nambobvira tambobatsirika tombozi chinonzi dhona chii saka tachitokumbirawo kuti dai zvaibvirawo nemweya wamwari mauya wamatotibatsirawo nokuti tarira zvibagwe zvacho zvakarimwa ndizvezvi zvakutotumbuka hatina tarisiro yekuti tingakwanisa kukohwa ipapa saka zvokwadi tiri kutambura nezhara tibatsirewo nemweya wamwari vanhu wee tihwirewo tsitsi semahwira munoita tsitsi mamwe mawadhi nemamwe madzishe ose kumwe tongohwawo kuti kuri kuhorewa chizvatimbohorikana saka tachikumbirawo kuti tibatsirike mwari wei tiite zvinhu kwazvo